Comrade Bombshell Geza anozikanwa kunzi kubva pakutanga kwe-this year, Comrade Bombshell Geza akanga ari munhu anga ari instrumental, akanga achizama kuti adzoredze nyika yeZimbabwe panguva ino aiwati order, achiuya achiramba zvigananda, achiuya achiramba corruption. Panguva ino state capture rate munyika yeZimbabwe anga ari against it. Zisatapira mashoko atona kuti Comrade Bombshell Geza ouya achirewadiwa achinzi aiwa he is the politician for the year. Panguva ine panokonzi pane maposta kuza akanyanya with the ruling party ZANU-PF. And panguva inoi the silence panguva inoi iri kureva zvakawanda. Some of the people say aiwa Comrade Bombshell Geza has been defeated. Some are saying something is transpiring behind the scenes. Sapina mashoko mudanyogwa pana kuna Lean M. Ndubo subscribe or like on the bell icon. Tivina paendo paka mudanyara chiti. Comrade Bombshell Geza is the politician of the year. Without Geza, the ED28 agenda would have been gazetted by March 2025. Right now, we would have been preparing for a fake referendum. Parliament is closing or is closed for the year without any action. No one should take credit away from Comrade Bombshell. Though a credit area pango irichipuwa na Line machiti aiwa dai kwakunzi Bombshell Geza angasipo asina kumbomiramira kana kumboita segore rino aiwa tingadei takatonzwa mareferendum nezvimwe zvakatodaro aiwa kunana March zvakatogazetewa zvakatosiliwa kana maamendments akatoitwa nechekare. But because of Bombshell everything has been delayed. Panguva inoi pane mamwe maluposi avanga vasina kuona avakatoona kuti aiwa hatingagomhanyira kuitira izvi ngatitange tambofikisa apo tambovhara apo maluposi nokuda kwe-this man. Imbotidze mafunguro enyu munotodi pamusoro aiwa with credit yopiwa kuna Comrade Bombshell na Lean M. Pinda comment section medu mbotudza mafunguro enyu senguva dzose. Tsaona subscribe or like, chat on the bell icon.